Maita enyu adikani tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mai Chisamba show. Umu tiri kutarisa nyaya yemining. Tiri kuitaura nekuti inobata pamwongo yenyika yedu, pamwongo yenharaunda, pamwongo yemunhu nemunhu. Iye zvino vanhu vari kuzviriritira zviri kupa upenyu. Asi dambudziko nderekuti kune kudamburirwa kuri kuitwa. Pane kakukanganiswa ndosaka nyanzvi dzedu nevakakomba churu vari pano vati aiwa tinozvida kuti zvienderere mberi. Tinotenda hurumende yedu, tinotenda nyika yedu yeZimbabwe kuti zvinhu zviri kuitika, asi ngazviitwe nenzira kwayo. Kuti zviitwe nenzira kwayo ndonge tichigona kuzvitsura kuti tiite apa tiite apa. Ndiye mataura shoko rakanaka kuti zvakanaka sei kungewo paine munhu wemainzika kuti zvinhu zvioneke pakufamba. Regai ndimboenda kune nyanzvi dzedu. Pauline, uri kuiona sei kupinda kuti nyaya yedu? Ndosaka tataura nyaya yeiyaya yatati environmental impact assessment EIA. Mukaona aya maminers vapiwa prospectors havafanire kumhanya kundomaina. Tikadawo zvitarisa pane nzvimbo inonzi Makaha kwatiri kuona ukaendako makomba ega ega ende zviri kukanganisa nzvimbo. Asi pakatanga paitwa EIA panoitwa mastages akati wandei, umwe wangu achatsanangura. EIA ikasaitwa zvakanaka ndipo paunozoona kuti nharaunda iri kukanganisika, vanhu vari kukanganisika, culture iri kukanganisika, magariro akaita vanhu. At the same time panguva imwe chete unoona kuti kana dai wakaita impact assessment zviri nani kuti tiite manutritional gardens pane kuita gold mining iyi. Manutritional gardens anobatsira nharaunda, chikafu. Wotoona kuti zviri nani kuti ndirege rangu kuita zvekumaina makomba izvi nekuti ndiri kutokanganisa utano hwangu. Ndo pari kushandisa vanhu mercury zvekare. Mukatarisa Minamata convention yatakaratify seZimbabwe inobatsira kuti tivandudzane sese senyika. Saka regai ndimbosiyirawo mumwe wangu. Ndizvozvo ndiri kuuya kwauri Mangezi. Uyabata-bata pakanaka chaizvo. Zvatiri kutaura kuti kana wadamburira zvinhu izvi haugoni kufambisa nhoroondo yacho. Pataurwa mishonga inokosha, vanhu havamboziva kuti inochengetwa sei. Pataurwa mishonga inokanganisa nharaunda, vanhu havamboziva kuti tiri kumbozvifambisa seiko. Nyika ino ine mutemo, nyika ine urongwa. Ko zvino vanhu ivo vari kubudirira sei naiwe Mangezi? Nharaunda yese iri kutaurwa iyi tichiti kuchengetedzwa kwenharaunda. Hatitauri kuchengetedzwa kwenharaunda kana tisingatauri munhu pache zvake. Hatitauri kuchengetedzwa kwenharaunda tisingatarisi zvemishonga. Hatitauri kuchengetedzwa kwenharaunda tisingatarisi vana vedu zvamangwana ravo. Mubumbiro remutemo ratotaura re-Environmental Management Act ndo munowanikwa muchinzi munhu nomunhu ngaite gwara rake re-Environmental Impact Assessment. Ndo rine chirongwa chakakosha pachirungu chavanoti stakeholder consultation. Paconsultation apa kubvunzana kuti mimi mapazi hurumende nzvimbo iyi muchiiona, munhu ane mining certificate, asi nzvimbo iyi muchiiona muri kufunga nezveine zvayo. Ndizvozvo. Imimi mapazi hurumende munoita basa akasiyana nekuchengetedzwa kwemhuka, munochengetedza miti. Muri kuiona sei kana tiri kuiona nechirongwa chekuchera? Madzimambo ndimi munochengetedza hunhu hwedu, chivanhu chedu. Toda kuuya nechirongwa chekuchera mudunhu renyu, muri kuzviona sei? Zvese zvatiri kuita izvi i-consultation. Tatarisa mapazi, tatarisa madzimambo, asi mune vanhu vari kugara imomo. Mugodhi hausi kuuya pasina munda. Uri kuuya pane minda yevanhu, pane mafuro evanhu. Pachaitika makomba. Vanhu venharaunda imo muri kumaona sei makomba achaunzwa? Saka tapedza tsvagurudzo dzese idzi pa-environmental impact assessment sokutaura kwandamboita pekutanga kuti tichazobuditsa tinoti environmental management plan. Makomba edu tichamachengeta zvakati. Mishonga yedu atoshandisa pakuchera tichaigasa zvakadai kuti isazonokanganise mvura yedu yatinova tinonwa vazhinji vedu, isazokanganise zvipfuwo zvedu, isakanganise minda yedu. Ndokukosha kwakaita consultation mamuchitaura iya Mai Chisamba. Tinotenda vauchirema uko. Kana zvonyatsobhebhenurwa zvichitaurwa kudai, tinonyatsoona kuresva kwedu, tinoona kukanganisa kwedu, nekuti muri kuona kuti nyaya yedu iri kungoenda chete kuti munhu ararame zvakanaka. Nyaya yedu iri kuenda pekuti mhuka, nekuti kana tisina yatingati pachirungu tourism, tiri vanhu verudziko nai. Handiti vanhu vanouya vachiona tine mhuka dzakawanda dziri musango medu.
dzisiko kune dzimwe nyika zvekuti munhu anotokwira ndege kuti ndiri kuenda kuzimbabwe kunoona twiza, ndiri kuenda kuzimbabwe kunoona mhara, ndiri kuenda kuzimbabwe kunoona sango rizere miti rine mvura inoyerera isina akambobata, ndiri kuenda. Munoziva pane kumwe kwandakambosvika ndikatoshamiswa ndichiona mapamu atinoti mapamu tree muchindwi, kuti heya tinawo anotokura musango, tinawo edu asiri ekutenga, asi tiri kuenda tichiparadza zvinhu izvozvizvi. Handei pane padiki-diki patiri kuireswa kana patiri kukanganisa. ongo Nyaya iyi iri kutangira kumusoro ichidzika pazasi, kunze kwokuti nyaya inofanira kubvira pazasi ichikwira kumusoro, kuitira kuti chinhu chese chinobva pazasi chikwira kumusoro chinenge chinokuteedzeka nenzira kwayo. ongo Nhasi akauya munhu anoti ndabva netsamba kuminister of mine, osvika pandiri pamusha pandinogara, achipedza anongosimuka uenda hapana chaanosiya aita, because wekumaina ari kusvikawo ndiri pamusha wangu. Saka kuti zvinhu zvireruke ngaibvire pamusha, ichibva pamusha ienda kuna sadunhu nokanzuru yozoenda kuminister of mines. Tinoona tinobuda nechinhu chakanaka pakuita basa iri. ndizvozvo kana ivo veministry of mines, ivo veministry of mines vane urongwa, veema vane urongwa, venyika vevamwe mapazi ehurumende vetourism vane urongwa hwekuti tikabatana, handiti kana tiri mastakeholders zviri kureva kuti tiri vanhu vanoda kukomba churu chimwe chete, uyu achiuya nepfungwa dzake, uyu achiuya nepfungwa dzake, uyu achiuya nepfungwa dzake. Uori hauna kwahunotisvitsa, uori hauna kwazvinotibatsira, nekuti zvinhu zvine uori zvinogonga senzira yekutsime. Ukateedzera nzira yekutsime haubude, ukangosvika patsime nzira yapera. Saka isi tiri kuti zvinhu zvinouori izvozvizvi, nokuti pano pari kujekeswa kapa, hurumende yakamiririrwa, vanhu vakamiririrwa, ngatiitei zvinhu zvinoendeka. Ndiani mumwe? Pachirungu anoti zvinhu zvacho zviri too bookish, ndezvemubhuku, ende bhuku iroro hatizive gore rakanyorwa zvichinzi ngazviteedzwe. Nyaya yechipiri, munhu ari kunzi Pega, dai tanzwisisa kuti qualification yemunhu anzi Pega ndeipi, because profession yega yega ine unhu hwayo nechikoro chayo. Saka muchiona munhu achinzi mupurisa iyeyu unenge waita unhu usiri wechipurisa, nditicha iyeyu waita unhu usiri hwaticha. Saka kuvandudzika kwemunhu anonzi Pega ngakuve kuministry of mines, apiwe code of conduct, vanhu vasaite mavictim of circumstances. Ministry of mine must be 100% responsible nemunhu iye, vatrena munhu wavo, ngavachiona futi unhu hwemunhu. Number 3, ngatisei vatiri kuti maminers mumapoka akasiyana. Ongo Kambani kada kumaina ichateedzera unhu hunodiwa pakumaina. Asi inini kutoti ministry yacho iri kwere handozivi, asi ndaona kuti pane chitofu, ndine unhu hwangu hwandichateedza. Kurati akudzokera panyaya yemurau, kuti murau uri kuzomboti kudii pane munhu asina kufamba negwara racho, nokuti dai murau yese yanga ichiteedzwa, iyo ministry of mine ichita zvayo, mudzvita ichita zvake, pasina mumwe ari kutarisirwa pasi, dambudziko rinodini rinopera. Tombotora kuti vakomana vaye vari minda iri kucherwa kai, haisi kambani, but my individuals vada mari, vachingodaidzira kuti tine nzara, tine urombo, vonochera vanhu. Munhu paanochera gomba rinonyura inini, ministry of mines isiri kuona pane dambudziko apa. Kana tadzoka muchikamu chinotevera, baba munoda wafa vachadavidza mibvunzo yedu iyoyo yatanga tichitaura iyoyo, tichanzwa kuti Pega, nokuti mabasa eseka zvamataura zvekuti zvinhu zvinoda kunge wakadzidza, nokuti mabasa mazhinji tinonzi kana wakaita O level, kana wakaita A level, kana wakaita ndinogona kungofuma here kungomuka mumba mangu kuti ndakuuya kwamuri, nzwisiso yangu inokwanisa here? Vachazotipindura muzvikamu zvinotevera. Ngatisangane muchikamu chinotevera.